Masiamwe. Yeah. Ada basa usati kwangu pisi. Kwa fana unaenda kuchora? Kwa nini unaenda kuchora utakabada hivi inaita? Mwana baba kuchora. Ndio inisa nangu walilumbira kana wezo. Awatano hivyo ndio. Utazanza mwana wako kuchora. Apana hata chungwa ita wakatirana wakadaro. Kutosha yao ndio ita usaina zveni. Vamwe vana ruenda kuzvikoro. Ivo vari pano. Ndakutosha yao ndio dii. Tingaenda kuzvikoro zvakavharwa. Mai wewe zvakavharwa shu. Zvakavharwa. Saka muri pa holiday. Ari pa holiday. Tokangana. Kana ini na mai wacho kutokanganwa ipapo. Para mgoti wewe. Sema Zimbabwe tinonyadzisa umwe. Aiwa zvimwe zvacho umwe. Nakanyatso mango akadya sadza nembora mabombe nemanhanga mapudzi akawanda futi kuti mashoko. Temba gori mboka. Kurohwa zvake nemurungu chimufana futi chidiki. 52 seconds munhu atorohwa. Ndikona video yeterera. Kubora. Arohwa one fight. Aba adzipo ngobanode. Kana kutadza kupinyuro kana kuruma hake. Kana kusaidzira kuti munhu abva kungobatwa avadai. Ati uyu refa atozomhanya kudzirira unofa akunofa iwe. Achataura ndakufa. Asi kutaura akangonyarara maZimbabwe. Andozvi zvangu tofira mahara. Zvakaoma kupusa zvakunoita. Komana kandinyadzisa. Nyadzisa zvishwa inini handidi kuona zvakaita. Komana maZimbabwe zvalupa kutaura futi. Vafana vangu chaivo vapa. Kuna ngale na ningirini mangongongo wangu mama ningiri musoja wangu ningirini kuna ngale. Nambida. Anga vari mustudio vari kuimba zvakanaka kama freestyle avo aya. Mino dzakwirirana ipapo ndona zvinhu zvakutokandana. Ano munhu wani. Chikutovavarira kuti Zimbabwe inake pamwe tichifara tese. Tiri kushota kuvanhu vanoimba chii. Nasi ndina ningi vari kunetsana. Mangwana ndina kublot. Ndinofanira tomboona vanhu ava vakadai zvikwanise vakabva ndisilent na blot. Yakona ngale nambiri. Ndavangosangana vaimbe ngoma vakavharirwa ukeji ndomira pakati. Ini ndosaka ndisingadi kuona zvinhu zvakadai so handidi kuswerera zvinondipa BP. Vachapedzera vabvisana mazino. Shuwa kazvamutarasisa. Asi sekala zanga akazadza akipaningirini chitumbisa pakai. Mbona vanhu vese vari basiyana naye tawanda. Matsara said Amara said Ndinozi manga said watanga wamoresa nasi. Manga said sekala zanga anakidza vanhu. Mbona akasumudza yeye aitotanga ari pambari chaipo yari pachitumbisa. Ndozvakanaka kaizvikuita kuita show isinga. Show ndiya Master H again. Yoga. Yakati Master H. Tawanda bandi akapedza kongo. Warikuzina. Kusi. Good. Vachete kwadza nekufamba. Una latest. Futi sisi zvandubva kutaura ngazvemaZimbabwe nzenda. Man. Ujanjaze. Anzonzi na Minister of Finance. Tukufana kubatirwa tax mutero kumabheti. Kubheta kwedu kwatiri kubheta nyange mafoni kana vanhu vechirombedi kutidyira mari. Hanzi tobatirwa ipapo pesenti yoenda kubatwa kuti tivakini. Sisi ni makirwa tiuta mani. Sisi pakudyiwa ndindega pakudya ivo vapo. Akana vakaona bhora remanhino nemanisitira musuru. Vasiri kumbotaura muromo vari kutaura. Perera rakaita bhora rakazongora rachinja makasa kuda vanhu vakawanda makadyiwa mari dzavo. Kuti aiwa zvinotove nani vakatoti mari dzika vapativhini kana kunoona kuti zvekuroorana.
One, mari kurora ne imari extra money. At least sisi kana ku kana mukuri. Asikana murodi. Nana sikana sisi mu sisi ayo tole moya. Tambura futa basi tokwane futi. Matundora zao notora marita. Hapana. Ha? Msarwe papa ndi. Tino. Chero bro. Audzike ndatochera mvura. Takaneta. Wati? Sanoona mukwaregerera apo. Ai michise kurunyarai man. Ndima mchiti daddy romba. Tino. Promie. Yeah, Promie. Yung Baba, iwe. Takushuvira izororo rakakomborerwa. Bye bye. Musakanganwa kusubscribe weduwe.